Aya ugone kunonga iri semunhu wechikomana nayo. Ayi momzi nenda kanete. Kuneta kwekuti kwacho. Isuku kwegura kudai nekukushandira tina kunetere newe. Abla zimwe nyaya kuti momzi. Nyaya chifuti. Temdzedza tozofamba zvokurevesa enda ane nzare. Antoba mune chimunyero. Izvo zvimuriwo zvamakasiya nezuro. Watotako zvimuriwo wakaguta iwe. Zviwira nazvo. Aiwa ndokuguta chimunya chiri mombo. Kana une nzara uchadya. Kuguta chaiko. Pakaipa. Tiro nati. Zamuka ndanga. Jambo kako. Zamuka ndanga. Koma ukase isinyo. Tamuka. Tamuka semda. Ndani. Kukuchena kudai manangaji. Chakabuda kwa mavhiri. Naisinyo. Mukutaura kuti makutobuda. Komumba mutodye? Nyama. Hati madomasi asi kutengwa. Sinyo. Madomasi business redu. Isu maingata kudya business modoti tirarame ne. Wobikira vana tomato sauce. Signoro pane akambodya tomato sauce wachirara nayo. Imimi signoro utachoka makakura kudya tomato sauce reni. Kupiko. Hata isatoiziva iyi tomato sauce iri apa. Taura izvi zvine musoro makakura kudya tomato sauce. Kupiko. Mukatenga utufu. Motenga utushuga. Ndimi mubaba wepano. Toita basa manje rotanzanzi muchada unwa tea dotenga sugar yekuti mimunwe inchikora nebhabharazi. Fuck off. Tengera iwewe. Njara isiye meta plan. Kwa mwana wako mnaisi sinyo. Plani. Ten plans zanzara. Urojikani. Kubva chienda i. Tona ndadzoka manje. Kuchishaya wachandakadira rume rakadai. Shwa. Chakaumira kana pasi ndimo kurekuwa kuti mara chokuinza. Zvopako kunyima chaipa patombozikomba. Kunyima iri hati wataudza chimunhu. Ichega ngudzi chimunhu chinyo. Ndipana zvamwe zvamari fulu yacho. Ikuwadza zvamari. Kwatisire zvimari mana. Zvipale monatira. Mukambonatira zvinoita nani. Kuzi bakaipa chero. Zvakaomaka. Mari yedu. Mari ipi? Kwadhimosika. Ndonya ndaitofunga iwe panapa ndagara pangwezi kuti kubva paipai mombe dzake padzakadya munda medu paipai. Akati achabhadhara mari yangu but anozondipa. Kana uzombomona musati maonana? Tikuonana but mari yacho kandi ichitika semunhu mukuru anofunga kuti mari yako iyi but 00. Iwe adhimosi kutofunga. Zvakaoma. Hande ikoko tinotora mari yedu. Kuti ngabudero. Ainobuda? Inotadza ndekubuda? Bozi nikamukadzi kake kai amusoro kake. Titasanganawo kavakadzi nevakadzi. Toshireva kanye mari. Hande ikoko. Saka handi. Aiwa nhasi anoiburitsa. Sigo para. Esto. ¿Cómo vuelve? Ya ves. Jara. Bulazo muri matizu tumana batauya. Volo pakanaka. Aiwa hakuna mbonaka. Iwe dzidzira unhu unoti mudhara ndiani? Vane mazano munofanire mevholo. Mirei tikuvaridzirei mugare. Aiwa vase zvawamiri. Kugara tisikugara timagu. Ko hanziko futi sinyoro. Mukudi vaimbo budai panze.
Zvino chigare pasi. Ungabude ngomwe. Mubote. Mdara. Mosere. That's where I know that. I want my man today. Mari. My man. Yey. Mari yey. Neme guru. Mombe zeu jamuna mangurini. Kwakudhara zvega naye. Wakati mimi muchatipa mari. Kubva January nguye kurima. Ha? Mari. Izvezvi kumba kwa kune drought. Imari yey. Kumba kwenda kuna kana chibage chekuti tende kuchigayo izvezvi. Tauro zvako. Ine muri kudya muchiguta nemhuri yenyu mumba isusu tanzwa nenzara. Hamuna kana mari mumba umu hamuna. Havana kana mari. Chitipa mari tende kuchigayo. Sadaro imi kulezi. Chitenge chibage. Pesa kuna mkazi wangu yandika. Haso kumusha usho. Asima musha. Musoro ndo gazirwa. Yembe ndo foko dzakanaka. Andizika. Imosha mari yangu. Andika kulezi. Ngudo mari yangu nasi. Imosha yane. Dai na voloso. Avoloso. Makati dzenyu dziri nani dzikanatokwana mukatumu. Pokeraze. Mungakudze kugadzira musoro wemukadzi uyu akati kuna kumusha nzoti kumusha. Chindipewe mari yangu ora. Mari ipi hapana mari pano voloso. Oye, mune kodzero kudya muchiguta kumba kwenyu isusu kumba kwenyu kusina chikafu. Imosha yane kuti uyu akarora mukadzi asiro zera rake uyu. Imi ndimi mombe dzenyu ndo dzakauya kumba kwenyu dzikadya mugati mukati muchatipa. Kumba kwani? Kumba kwedu. Mukati muchatipa mari. Mombe ka. Marini? Mombe yefungwa 2 munhu ane fungwa 5. Mombe zenyu uri kuti dzidyo. Andika. Ndimakasaidira. Ndimakutuma mimi. Ndimakasaidira kaini. Ndifombo. Asi mafombo vaifudze. Zanomudziura Fombo ndiye ngabhadhari. Mombe hadzisi dzafombo fombo mushandi. Aiwa iendeserei kumunda kwenyu. Ndakatsiura voloso. Voloso mukadzi wawatora uyu. Uyu ane magaro mano aya. Haugone kumuchengeta. Basa renyu ndiyo mari yangu. Signor. Muri tokomenda mwe mukadzi ndiri panditi. Komdare kupe taura kutaura. Asida inabuyazoswera mari zawo tiende. ane mukadzi akanaka kuzvakaipe. Signoro. Yemdira wakwana leo. Kudi? Pana pande kudo mari yangu. Yey. Inini manje. Chibva pano. Ndokunyaza mbere mukadzi wako uyu. Unorerera vakadzi vakanaka usina mari. Hauna mari wewe. Stupid. Nani signor? Signoro. Yamgari basi. Shwa signora ini mune shwa roti mungakomende mwe mukadzi ndikamira pana. Kukurwa pachipande ndokudipa. Signor zvokuje ipapo ndokundisaiza wamuri kuita signor ndati mungakomende mwe mukadzi ndikamira pana apa. Mukadzi upi? Signor munakomenda mukadzi avolosa apa. Zvakashata here kutaura kuti munhu ane magara nawo. Signor ndokundishora ikoko. Ina hamusondona ndiri pana apa. Handichaoneke manje. Handichaoneke. Signor ka sonondijairi. Sonondikuidza BP. Vabereki mukuti zvoresi kwengopa vanhu mari dzavo une mari baba. Une mari baba. Ndingakwirita vanhu agwirwa ne Dau. Unongozote baba wako apa. Bana ngwere kwa wanga uchipopote mombe ndo akwerete ndichakwerete nini. Signor pane chamunombogona here panapa. Mombe ine fungwa 2 ini ndine 5. Mombe inogona ngofungwa ndakupinda munhu aina basa nazo ifungwa 2 zvinenge zvashanda. Signor musade kuvhara pane nyaya tatimi mapa chamunogona chete kungokwereta mari muraini panapa chamu. Mari ipe ndakakwereta yemombe. Signor naiwetau musina unaobatwa kora nechikomana chechi tanziba vakazaunda mari yangu. Aiwa ndiye anokapute fujezo vanhu. kuti fujezo vanhu. Signor itaise munhu mukuru. Yes. Dai signor. Come ascolta vai? Manji. Signor, nezira magarro. Nezira hamuna kurara pamba. Makudzuke zvozvo makutori masvika mai vachi. Mari ala kupi? Anda ndakadhako. Signor ka. Signor musade kuti musango uyeta na uzvo. Uswa upi wamuta signor. Makudira makaita panapa ndo zvamakaita. Signor mimi. Signor anonzi Margaret ndani signor. Ndatori kudana Margaret amusima mnarira Margaret. Aiwa kudana kuda se kutowirirana padoro. Kudana nekuwirirana zvinhu tu. Signor ka. Signor.
Musada nditsvaga. Munhu wese ari ngotora kuti signora namagri chichiuitika signora. Ndokuti anipei kuendera mari yese handiti. Mari yese amukwana ngupedzere ikoko. Ikoko mai. Hamusizoti mari ipi? Hani mari ndayanayo. Oh, mwayane mari. Oh, shiva signora. Ndaina mari. Aya, saka chimubeka mari yacho. Wodi. Fombo. Fombo. Unofara? Kunambofara. Kochifuti. Burisai mari yangu maisinyo. Ngonza kuti chiwe ndawe kunozotora mari pana. Mari. Ko mari tikufika kutara nefombo. Amzuza mari andikutora muti mombe dzaini dzaifudzwa nani. Burisai mari. Nana shafuna mapa munhu mari yake. Asiranga mari yake ati ndekufudza mombe kwakachapaya. Orai. Maisinyo. Mombe dzaenda dzega kusango zviye. Burisai mari yangu chete. Saka iwe unomuza kuti wewe mombe dai takada kungodziti kungodzisaidzira kana kuzifuzira mugombe. Dzasadzoka. Vanhu madakaidzira kugombe. Burisai mari yangu chete. Fombo zvako iwe hatina mari fombo. Signora havana mari apa. Mari andori pasi tomborina unozodzoka mazuva anoteera. Mari hapana. Jaira ruzizo. Vemari. Chibai papo. Vemari. Chibai papo mani we. Aiwa. Ngombe dzani dzawaifunze wewe. Aiwa burisai mari. Ngombe dzani. Burisai mari. Chibai papo. Aiwa kana. Popo ngatifambei. Burisai mari sawa. Yei. Aiwa ndakafudza kamu. Dzani. Aiwa. Asi ndowakamutu. Mari aiwa. Fombo zvako iwe ndako mari pana hapana. Unozoya mazuva anoteera mari hapana. Mazuva anoteera kuti. Ai papo ngatifambei uko. Ndako mani. Chiko chakadaro. Yei. Aiwa burisai mari. Yei. Maisinyo pinde mbangurise mari. Chiko nayama. Fombo hapana mari. Apatomborina kana mari. Fombo ndatiba papa pangu. Papa anaenda kwa kwako. Ora ndikudzo. Ndokusungisa uruzvinzwa. Ndikudzo. Ndokusungisa uzvinzwa ka. Ndo domestic violence yari kuita kampana. Mapera tue mutipe mari yamamutaura iyi. Nai signoro ka. Ye munhu ndomurova mhanu. Signoro. Tue mutipe mari yamamutaura iyi. Chupete munhu naye kuda kujaidzwa zvisina basa kunezo. Naye munhu. Mukuru gare pasa kuda kurwa chiko gare pasi. Andibahasha munhu uyu. Naye kumana. Nai signoro ndizvo zvinoitwa here. Muna ini mundimi munhu mune mari yomutanga kushauta. Ndorova imbwa iyi. Wewe kuti ugare pasa pamati mari yamamutaura. Kupedzera shuku dzake dzekusada kugeza kwandiri nini. Signoro, chingogare pasi mutipe mari yamatoti mungada untenga hufu. Ari kupi? Nai signoro kani. Signoro gare pasi. Anda utorara. Ai, wana shuku. Oh, mani we. Mari yahufu nai signoro.